kumboitika mukati meupenyu hwangu. Kwandiri kufamba kumwe ari kunditi zvikwambo zvekumusha kwenyu, asi chiri kundirwadza ndechekuti ina ndinambobvira ndakabata mushonga upenyu hwangu. Saka chikwambo ichi ndechani, chiri kubvepi? Ndo zviri kundishungurudza profeti. Haleluya. Chagochipoko kani. Chikwambo hachimbochinja kana mbedha kana poto hachichinje. Chidhoma ndo chinogona kudi? Aya asi mafanizi mana unenge iwe wasiya foni yako iri pachaja weiwana iri muchemba kutoilet apo uri wega pamba ipapo kandi wasiya mari yako wana mune bhuku. Ndikutambira zvigare pano pahatirari 263 ndinonyo hatirari change chikuzivisai manews updates ezvinhu zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana wangu chiri munyowani iri first time yangu kutibata pano pahatirari 263 chandinokukumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell. Ini sahatirari nchange ndichikuzivisai nyaya dzachona dzezvinhu zviri kuitika muZimbabwe seidzi dzikuita akakuda kutyisa, so hapana kuziva chokwadi pakati pedu kuti chii chiri kuitika. Saka zvatinoda kuita zvoda kuti une video iri tese toziva kuti chii chiri kuitika kumukadzi uyuyo. Wasubscribe, wasubtichi, like pa this video rifambe kwa manisha mari. Ndatinzwe kuti mukadzi wangumbotchiyo. Ndiri ndega ndinoshandisa 4 rooms ndichiri kuvaka zvangu. Saka ndinoti ndaenda kubasa, zvandinosiya ndarongedza zvinhu zvangu haasiriwo maonero andinozviita. Ndinogona kuona TV yapamusoro pefiriji. Kana muri mubedroom ndinogona kunge ndakamisa mubhedha ndakatarisa kumadokero, ndinodzoka wachinjwa kana kuti wardrobe yatopushwa endeswa kune rimwe rutivi. Chazonyanyondirwadza nezuro ndabva kubasa kuma8 ndakasvika magumbezi anga ari pamubhedha atorwa ndobva anoiswa mudhoro repadenga pawardrobe. But ndaibvunza vandinogarisana navo kuti pane munhu anombopinda here pamba pangu kana ndichinge ndisipo. Vanodziva havana wavanoona. Saka ndabva kubasa nezuro ndakasvika magumbezi atorwa aiswa padenga ipapo. Ndobva ndangotora semazuva ese ndakuda kuti ndaawaridze futi pamubhedha. Ndobva ndaona magumbezi ayakaitirwa pupu. Ndobva ndangotora nekurwadziwa nechiitiko ichibva ndatora magumbezi ndobva ndaabuditsa panze. Saka zvinhu zviri kundishungurudza kuti chii chiri kumboitika mukati meupenyu hwangu. Kwandiri kufamba kumwe ari kunditi zvikwambo zvekumusha kwenyu, asi chiri kundirwadza ndechekuti ina ndinambobvira ndakabata mushonga upenyu hwangu. Saka chikwambo ichi ndechani, chiri kubvepi? Ndo zviri kundishungurudza profeti. Haleluya. Chikwambo hachimbochinja kana mbedha kana poto hachichinje. Chidhoma ndo chinogona kudi? Chidhoma chinogona kutomuvha mota kubvisapo kuendesapo. Chikwambo hachichinji ba. Zvakafanana nokuudzwa kuti mombe yafa nesauti. Zvimwe unofanira kuonawo wega kuti saka chamunonzwa chinzi chikwambo hachitomuvha kana bhegiri. Chidhoma ndo chinotokwanisa kutomuvha. Inzwai munzwe mudikani. Mukupera kwegore ra 2023 zvichida takanga tiri mumwedzi wa November. Dube ndiani anonzi Dube? Dube boyfriend yandakambodanana nayo ndobva ndazosiyana naye mushure mekunge ndaona kuti aindichita. Anga ari munhu ane mhuri yake, saka iye aiita zvekuda kuramba achimanikidza kudanana neni ini ndichinge ndichiramba. Makarambana November last year handiti? Chokwadi. Ndiye munhu ari kuita izvi. Zviri kuitwa live human being. Kwete zvaana chidhoma, kwete zvaana chikwambo. Akatombotsvaga n'anga kuti pane n'anga inogona kutumira here mheni kubva aishaya. Saka iye ndiye akuuya. Iwe unoziva wani kuti aitombouya usipo achisvika achipinda, saka kidze pamba anechi anadzo. Television. Munhu waunotoziva iwe kuti waitombomusvikira akarara
mumba iwe uri uchibva kubasa usvikira munhu akarara, kii anadzo. Ndiye munhu anongosvika paari kutouya chete kuvanhu havasi kuona pasitendi pako because ari kusiya mota kure, uye achifamba netsoka. Andosvika wokinura, upinda wotodhonza mubhedha woendesa uku, donza mubhedha woendesa kupi. Akarwadziwa nokurambwa. Akarwadziwa nokudii? Nokurambwa. Takataura kuti kana muchibika vaenzi havaisirwe roiko, vanozoramba kuenda. Shiwa tichiendai manje, waeni wakuti tinoenda kupi? Vanenge vakuramba kuenda manje kuchiti chitai sei? Toenda kupi? Iyo roiko iri pano. Saka mushanyi akashanya isai shuga shoma mutii. Kana kuenda hakumuremere, zviripo zvinomubatsira kuenda. Anenge achiti plus tea yawo havaise shuga, anowana energy yekuti haleluya. Mapanzwisaka mutii sai shuga chi shoma. Muyeni hazvimuremere kuenda, anda achizvisimbisa kuti tii yacho inenge isina mukaka, tii yacho inenge isina shuga, saka anowana energy yekudi ende hafu akafunga nezvekudzoka futi, because anenge achingoti tii yacho inenge isina mukaka wakakwana, vanonyima mukaka. Toda kuita wokuseta munhu, mazvinzwaka? Toda kuita wokudi? Wokuseta. Toda kuita wokuseta chaizvo. Saka zvamuchaita munonotaurawo nevavakidzani kuti ndo zvandiri kuona pamba pangu apa, asi ndiri kufungidzira kuti ima hamuchati ndakaudzwa kuchechi. Ndiri kufungidzira kuti pane munhu ari kuya achizviita zvinhu izvi. Ndo mafungidziro andiri kuita. Saka ndaida kuti mundibatsirewo kutarisa, asi ndinofungidzira kuti zvinhu izvi zvinogona kunge zvichiitwa kubva na5:30, kubva nenguva dza5:30, because pandinopindawo mumba ndichibva kubasa kuma7 zvinenge zvichingoratidza kuti zviri kubva kudii, asi handisi kuziva kuti ndiani ari kuzviita. Kana musingade izvozvo, moenda moisa, muri kuona zvakaita chisimbi icho chiri padhoo icho padhoo renyu rekutanga iri, moenda munoisa chisimbi ichocho padhoo rekunze. Ndonge musingade henyu sekutaura but munhu akadai uyu anoda kumiswa kuti azive kuti amuziwa, because ndiri kuudzwa kuti akatombokutsvagirai n'anga kuti akutumirei kana kuti chimwe chinhu, but zvakashaya basa. Semunhu akanga achinwa tii nemukaka zvakanaka, pfungwa dzake